Oh, my darlings, I just got this Ndangozi Tambira right now, this message about Dhokkas. Dhokkas atenga some, bed covers, mosquito nets, and groceries kuMutare General Hospital. Nemari yakapiwa na wiki now. Whether imari yakapiwa na wiki now, kana kuti imari yekubend kwake or whatever. But the fact yekuti azviita, I'm a fur queen and tongere chitororo. Ndiri munhu ane rudo nevanhu sewo mwenyika, ngatichimuregerere, chega timusiye achipatrora munyika achiita zvaari kuita, nekuti zvaaratidza izvi aratidza rudo nevanhu. Yes, tingadai tichiti vamwe vakamuvenga kuti Dhokkas akaparadza imba yabest friend yake, Dhokkas akaparadza akauraya best friend yake, Dhokkas ari kubata vana vebest friend uyanga. Aiwa, chakafukidza dzimba matenga, takada kuzvitsvagawo zvekumba kwenyu tinozviwana, saka hapana asina zvake mumba make. But isu tanga takamumakira fongo pakuti anga achidya nemusangano achitoda kutoshamisira bwangana buchakona ndo. But zvaaita izvi aratidza kuti aiwa ndandakataimira kuti mari yemusangano ndikangoipiwa ndiri kuitena into something good. I think ndiye ega atiratidza izvi, because vamwe vese vakapiwa mari nana chivayo hatina mboona vachiita zvakanaka zvaitwa naDhokkas. Dhokkas, asi I still am for the fact yekuti haugonako kuimba Dhokkas haugona. Handizive kuti wakachisarudzirei profession yekuimba. Face yako iyi unogona kutopinda muacting ukaita zvakanaka kana neBus Stop TV kana neNiza Boom kana face yako ndiye kuacta neutsinye wako waunobva waita unobva waita mai azuka chaivo. But zvinochiregai kumutema Nematombo ndakumbira nditka nenyaya yekuti tatambira shoko kunzi atenga zvinhu kuMutare General Hospital, ende zvawaita izvi Dhokkas zvaita kuti moyo yedu inyevenuke. Kana music vanga vakadelita vaya vachidownloada music vanonakirwa nevoice rake, nekuti one man's meat is another man's poison. Hatingabva tati inini sezvo asingandigonere then nyika yese muti agone kuimba hazvinzwa rozvi, nyika yese haingabva yadya rice nechicken. Vamwe vanodyawo sadza, vamwe vanodyawo nenyama, vamwe vachiridya nederere, vamwe vachidya nemadora chaiwo, kana muriwo une dowi. Ndo inonzi diversity. Saka ndakumbira ndichiti aiwa chiuya timuregerere Dhokky uyu, Dhokky the husband's nature, stepmother, evil stepmama. Aiwa izvo zvati kubvise zvako wakabira murume wemunhu, vanhu vanotambudza, asi takuregerera. Wazvinzwa? Chiramba uchitenga zvinhu nemari iyoyo, handisikaramba uchitenga. Aiwa hapari zvino ndakutokuwa unblock, because ndakakubloka. Ndakakubloka kuFacebook, ndakakubloka kuInstagram, TikTok, kwese ndakakubloka, because ndikandamaka munhu fongo ndotokumaka fongo chaivo. Andakakuudza ndakada kumaka umupatrol muZimbabwe ndotoitonga nyika, kandiri kure asina nchitonga nyika, ndotonga nyika ndiri kure kwandiri kuno, kasi you feel the tatalicious effect, you feel it. You lie. Karabasheketi. You feel it. Vabvunze vese vari muhurwe, you feel my wrath. Ndikati sabata. Zimbabweans love me. I've been doing this for how many years? Since 2011. Over 14, 15 years. Still counting to 120 something. Entertaining and leading the country. That's me for you. Wagona Dhokkas. Wagona kurangarira posi zvakaoma munyika makaoma zvezve kuti zvekutoti zvakaoma, but wagona takuregerera nditika chipatrora ngaachiita zvaari kuita uyu. Azvinzwa munomudza kuti hanzi kwini vakuregerera. Wagona mukumi mukadzi anokuma uyu mukumi agona oi halala.